ari kundishungurudza musharukwa. Musharukwa mwana wangu rumbuya wegrade 7 uyu. Zuro ndakati arare nekanene kadori dori kangu kaya kaya kandaiti kari kundishungurudza musharukwa. Kaya kadori dori kandaiti kana takarara ndikarara namai wacho ndikada kuzame kubate zamu ramai wacho kanobva kandiruma maoko akararika nemusikazwa. Ndikada kuti chero ndidokisa pamuromo wamai wacho mambama endopuwa. Saka ndakakasimudze zuro manheru karara ndikakati ndinokaradzike narumbi. Musharukwa zvandakaona kumwana wangu wegrade 7 ndakashungurudzika musharukwa. Namanje ndiri kurwadziwa. Musharukwa ndakasvika rumbi akarara nemanhede asina kupfeka bra. Munoziva ndakamutarisa kudai soka. Pachest apa ndakashaya kana hwani zamo musharukwa. Mazamo ese anga ari muhapwa. Pekutanga ndichipinda murumu momomo ndakatofunga kuti mwana uyu akarara ngemusana here kana kuti pozi ndandisi kuona mazamo. Unoziva musharukwa ndopanakazoona kuti aiwa zamo akarimanika musharukwa. Zvinganzi mwanawo here? Mwana wegrade 7 kana zamo ramo muhapwa. Zvokuti kana wakutotsvaga zamo rake unototanga wasimudza hapwa woribvisa muhapwa woridzosera. Musharukwa munoziva musharukwa ndakashungurudzika. Namanje zviri izvozvo zviri kundishungurudza, zviri kundidya pamwoyo pangu musharukwa. Kuti wapfana ari kubata mwana wangu mazamo wari kudhonza ngepinjisi. Ipinjisi here wari kubata zamo wobva waridhonza kudai kana kuti wari kudhonza nebhobhojani. Unoziva handina kana kumumutsa musharukwa, ndangomutarisa so misodzi yangu yakada kuuya. Kuti wari kuta kukakata ne kuti wari kufunga kuti zamo remwana wangu shuwa shuwa irekene. Moza grade 7 musharukwa zamo rapana papa guvu akarara nemanhedera ari muhapwa. Kwa kuzasi kwakadini musharukwa kana zamo radaro? Aiwa amweno muripo here apo ndipo svike timboi discussa musharukwa. Ndashungurudzika. Ndakadzoka kuna mai acho ndikamutarisa kudai soka. Wakati chinyiko? Handina kana kukwanisa kutaura. Kuti zamo ramai acho rakamuwana ana atatu risiri nane uyo asati atombobara kana hwani pati zamo ramo hapwa. Zvingaitawo here musharukwa zvizvi zvinhu?